Vana pavanotumirwa kuchikoro nevabereki, mubereki anenge achiti mwana wangu enda unodzidza, ndinoda kuti uzoita basa rakanaka, basa rine mari. Vashoma vanoti enda unodzidza wozonoita hako zvaunoda kuita muupenyu. Asika tarisiro hadzisi dzese dzinokunda. Kunyange munhu waiti ndichava chiremba, ndichava ani, handizvo zvinozobuda. Wogara here muchirongwa chino My Hustle tinokuigirai mastories evanhu vari kuwana raramo vachihasla mumastreets emedu muno muZimbabwe. Tinokutendai kuva nesu pachirongwa My Hustle. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi uno tine mukomana wemabhenzi Kelvin. Tautomuti Kelvin Mabhenzi akanhongwa pasi pemuti kuSouth Africa achiita zviya zvekutsvaga basa. Kubva ipapo makazvarwa mukomana ava kudoba mabhenzi muZimbabwe. Ngatinzwei Kelvin achitaura. KV tasvika panapa tichiti toda kuona makanika aita mbiri muno muchitungwisa muno muZimbabwe nenyika iyi. Okay, takutoti muno muZimbabwe. Botomboenda kana kuZambia chichisaka nyika iyi pasi rese. Okay. Nhasi uno tiri muchirongwa chinonzi My Hustle. Tiri kutarisa vanhu isusu vekuti vanoti alright, inini handingati nekuti hazvina kubuda zvandaita, handingogara. This is my hustle. Asi tinozoona kuti zimunguva hustle rinokura kuita zibhizinisi zihombe. Ngatimbotarisai KV. KV wakaberekwa kupi, wakaberekwa rini? Alright. Yeah, ini ndinoitwa Kelvin Tsanyau. Ndakaberekerwa kwaGutu. Kunonzi Gutu Mupandawana kwekwe. But isinezobva kunonzi Serima area. Ndo kumba kunonzi kuZororo, ndo kunozikanwa nevanhu kuti area iri kuZororo. Saka tozodzika zvedu ndo kwandakaberekerwa ikoko. Ukadzidza ikoko? Ndikadzidza ikoko panonzi paMatisha Primary School. Ndine ndakamboinzwa Matisha. Alright KV. Uri paMatisha. Tisha papepa vaiti zvoni tinoda kuti munyore composition nekuti kana ndakura ndoda kuzoita chakati. Iwewe paiyoyo composition wainyora kuti kana wakura ndoda kuzoita. Pakutanga ndainibvunzwa kuti kana ndakura ndoda kuzoita musoja, but zvakazobuda ndaenda kuzvinzwa kuti kana ndakura ndaita makanika. Okay. Saka zvakatotangira utori kuprimary. Yeah, because nditori nemamwe mahistory andozikanwa kana mumaraini mandinogara kuti ndichikura munoziva maNokia ataimushandisa kare kuti aichaja nechisona. Ndizvonhu zvokuti ndakanga ndakazvimaster kuti inenge yafa iyaya inikuwa ndiri inenge yakatonaka because ndainge ndichida charging system. Saka ndaziva kuti pakazofa imwe foni ndikaivhura kacharging system kanobva ndotora kamwe like inenge yafa zvekuchaja izvo ndongotora kamwe ndoisa tovhara kubairira chitsona foni yotochaja. Mabhasikoro chaiwo ndaigadzira yototi pachikoro chaipo ndaitozikanwa kuti bhasikoro ranhingi rikanzi raita soso ndinokanika. Kuna KV ariko. Zvichireva kuti KV nhasi hustling yauri kuitai zvinhu zvekuti zvadyarwa mauri uchiri kuprimary. Okay. Kutozvaro takadaro. Uchibva wadii wapedza chikoro wakabva waita sei? Ndakapedzera paform 4. Because zvechikoro inini zvangu ndandisingazvidi. Asi zvokugadzira zvinhu zvavanhu zvafa zvi. Ndaitonzwa kuti aiwa dai tachibuda chikoro tinosunga. Saka ndakanyora form 4 yangu 2016. Saka 2017 ndandamboenda kuMuzanzi. But hustle randaita manje ikoko randaitomboti airi ndo my hustle paResin. Taita zvebuilding tichimhanya tine mabhara nemafoshoro tine ta. Ana Dakaboy. Ndiri kuSouth Africa. Polokwane. Saka ndakarova kusvika but ndaiti ndakarara. Ndaiti ndikambofunga kuti saka ndiri kuenda ipine life. Ndaitoona kuti hapana because building yakatotikuwadza musana zvina nhasi tombonzwa kuti iyi pain ndeyo building. But zvisinei in 2018 muna April ndakanga ndingoriwo parobot because kuSouth Africa vanhu vanomira pamarobot vachimaketa mabasa. Saka ndo zvandaivewo
saka nditoripo paipai ndanga nditori munenga mukamuti bwenda ndiri mufana kamuza kuti kurati pa 2018 ndandine 19 years pandane kabhodi kadiki saka ndatongoriwo panenga mukamuti munhu akangosvika akati ndoda mufana uyu pano mwa akatombondita usaende wai ati anoda mufana mudiki saka ndakabva ndangoti alright rekezai ndiende hapana kusiri kufa kozi panapa tiri kufa nenzara ndandatorwa kuti tinosvika paipai papachigadzirwa majipi ndikati hairi basa ndirizive munhu aishanda ipapo muzulu muridzi wepo akati aiwa ndichakudzidzisa saka ndokudzidza kwandakaita mota pandakadzidza nejipi. Tiri kutaura isusu kuti uri kuprimary uri kuti inini kana ndakura ndoda kuzoita makanika waenda kumuzanzi uri kuita zvekuvaka zvova zvangoti uri pakamuti wosarudzwa uriwe wonoiswa munogadzirwa zvemotikari wakazvibata sei haunobva wafunga here kuti zvazva zvandaiti ndoda kuzoita kuzova makanika nhasi unozvangofamba zvakadai? Ndakatozvifunga zvinhu zvinogara zvitori mupfungwa dzangu chero nanhasi kuti iye zvinoizvi hustling yauri kuita izvinezvi yakatangira musi iwowo pasi pekamuti uchibva waendeswa bva takakugadzira majipi. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva kunyanya basa remaoko tinodzidza nekuona vamwe vanenge vachizozviita asi tozopedzisira takuti ndiri kuda kuzviendera kuchikoro. Wakazomboenda kuchikoro here kuti uite refine zvinhu zvawakanga uchiita zvekuona? Sekuti semunhu akangogara kutobvira kuchikoro chaicho chevana tisina shungu dzakatoshayikwa futi chero nezvepachimekaniki po ndingorowa ndakadaro zvichireva kuti pfungwa dzako iwewe dzakapinza pakungoona vamwe vachigadzira zvichibva zvapinda zvatopinda mukati kati. Uchiri kuSouth zvakazofamba sei? Ndichiri kuSouth ndakati kubva 2018 pandataura kuti muna April muna November bosi pano apa panga pana namakanika vaviri. November vakabva vanyimwa mari dzavo dzepei ndobva vasiya basa asi ini yangu ndakapiwa bhosi yanga iri shoma semunhu ainge kutambidza zvipanera pachandoona nchekuti bhosi wangu anenge akatozvionawo paari kuti mufana uyu ndikamutraina injanji saka ndakabva ndatogaina ruzivo. So 2019 ndinda ndatove makanika mukuru weipapo ndatoita maoverall chichichi then 2020 mulockdown isu kwedu kubasa taitoshanda because taigadzira mota dzegovernment saka ini ndiri 1 because pakazonge pane vanototi vaive kumashure kwangu ndiri 1 ndindakanga ndichishanda mulockdown zvoti vabereki vangu ndaigara navo kuSouth Africa mudhara wangu asingaendi because kwavo kwakavhara but ini kwangu ndaitoshanda titobhadhara rendi totenga chikafu zvese zvitofamba zviripo. So muna July lockdown yange yaderera bosi wangu akabva ngoita accident neVW Golf R kamkamota kanefoma pombi kumashure kano akatonakidza zvoti taitokachivawo ndobva afira ipapo. Then from there ndakangobva ndatanga kuita mobile ndingoti anenge anditsvagawo ndoenda kumba kwake ndinogadzira ndodzoka ndichidaro nditoshanda ndiri 1 zvinhu zvinorema zvisingatombodi munhu 1. Wataura kuti andina kuendera kuchikoro kuti ndakazopiwa tsamba yekuti wona wadzidza izvi asi ndadzota bosi akati ndikamutraina anogona zvichida kuti bosi wako wekuzoshayika akazokutrainira pabasa it was hands on uchizviita. Ngatimboona iye zvinezvi uri muno muZimbabwe kuSouth wakazobva zvaita sei? Wambotanga uchidedzwa unzi uya ugadzire foni uya ugadzire motikari kunoku uchienda tinoona kuti pamwe pacho kutodedzwa vanhu vane chavakanga vaona vanhu vaikushedza vanhu vekuti here wakanga wambogadzirira uchishanda nabosi wako vaivai? Vamwe vacho ndizvozvo bosi vanga vakundiziva ende iye ndimunhu aingondirumbidza zvakanyanya achiti mufana uyu pachakurira mubasa here kambani yangu ichakura saka ndizvo zvekuti mashoko iyayo pakafa bosi wangu vanhu vakazenge vakusvika pabasa paipai vachinditsvaga voudza kunzi hasisiri panapa panga paina receptionist watakamboshanda naye tichiripo saka ndiye anga kundifonera kuti pane munhu wandawana so saka taingoti indoda mari yakati then iye otaura oisa makapu totoenda tese but chaizoitika nchekuti taenda tese inini munhu aizoti ndipe namba dzako direct sakura kuti ndaibva ndatotora client receptionist uya atobuda mugezi saka wakanga wakukikira vamwe panze wakubhutsurira vamwe panze ndokuti tikurewo mubasa racho. Ngatichionai wadzoka kuno kuZimbabwe zvakazofamba sei?
ndadzoka kunoku ndichiri uku ndine umwe muchinda wandakambotaura naye ndio panel beating because ndiri uku pandaitaita zvangu ndega paipai ndaishandisa kazita kekuti Case Motors chichi saka pane mumwe anonzi Case Motors ari kuno saka mukusecha ndida kunota zita rangu harina mumwe anaro here ndabva ndasangana naye anonzi Case Motors ari muno muZimbabwe anova anoita zvepanel beating ashandira paLong Chain but ndakangotaurawo naye ndikati mukoma indoita Case Motors futi asi ndiri pamuzanzi pandauda kudzoka kumusha saka ati aiwa ndokuitira plan chichi sekuti ndiri munhu anogona kutaura nevamwe zvakanaka saka akabva tondiitira plan. Saka chipo chiriko pakugadzira nepakutaura futi. Nepakutaura futi. Nepakutaura futi. Zvekuti matauriro aya takatonosvika pakuroora tichigona kutaura. Zvakanyanyisa. Ya, zvotokanana nhasi tikati uri zvakutaura unotozoona kuti kutaura kuya kuda kuti utiparire. So zvadaro ndakabva ndati pandakangopinda muno pandatomufonera zvanzi uya paLong Chain papa nemuchina igadzirawo mota dzakawanda wanda like ma D4D ma Ford Ranger chichi saini ndangomuna kuti mota dzese ikanzi yaiswa apo nda kuti engine overhaul ndinotorova cheko. So ndakashanda ipapo 3 weeks kubva musi wa 7 June 2022 bozi ndobva ndadzoka kubva kumuzanzi ndakadzoka 2022 sa 7 June tinosvika pakaperera June ndo ndapiwa $60. Saka zvakandirwadza use munhu anga ajaira zvoda kuti tumari twake tunani. So ndakabva ndagadzira mabusiness cards ndakati ndo specialize neJeep, Toyota, VW ndakangonyorera mota dzakati wande. Saka maJeep ndakatomawana zvokuti pfungwa yekudzokera kuSouth Africa yakabva yatobuda mandiri. Then mukugadzira maJeep imomo ndiri munhu anofarira futi zvamavidhio. Ndatomboita macomedy nditori neFacebook nditori neYouTube account ine macomedy chete. Kutaura kuya kwaane basa futi. Futi. Saka nditori munhu kuti pakanzi paita zvekunzi panoda kuact up ndotoda. Saka zvadaro ndakangopinda futi nepfungwa yekuita video ndichigadzira mota ndichitora mavidhio then ndotoedita futi pandiri panapa chotobuda chinhu chakabata nekawanda. Saka ndozvandakaita izvozvo vamwe ndobva vatoona kuti pane munhu aita video. I don't think kuti muno muZimbabwe pane munhu akatanga kuita mavidhio. I'm sure ndinokutanga pano Mwari undiudza kuti pakuona kuti uzviita ndokutanga kuita mavidhio. Zvese zvati kutaura izvizvi hauna kuzviendera kuchikoro. Handina kuzviendera kuchikoro. Zvinhu zvakangouya zvega. So mukuita video imo ndaisa paFacebook ndanyora kuti American Style Motors apa ndakashandisa zita rekubasa kwandaimbovekuya ndiri kuSouth Africa. Rino zita iri vanhu vabvunza vakawanda kuti rakabva kupi. Rakabva pakuti taigadzira maJeep ndeye kuAmerica. So that's why business American Style Motors. Style kwangozama kuti kangori ka style kuti zviite power. Saka ndadaro pane vakazongibatawo vamwe mukoma vanga vane Benz yediesel CDI. Ndakatoibata ndisingazivi kuti inonzi ibatwe CDI. Pandakatoiita ndobva yatomuka zviripo. Then pakazouya vamwe mukoma futi vakaona video reCDI ndobva vauya neinonzi CGI ipetrol engine netable charge inenge yakamira apa inonzi inonetsa futi but ini ndakabva ndaiita ndisingazvizivi kuti vanhu vari kuita inonetsa ndo ndatoita ikaita zvakanaka. So from there apo ndaita mobile ndakazotanga kutotsvaga kuti ndotsvaga panhu pakachipa. Ndakamboona kuHatfield panga pari pamba pemunhu panongozari pamba pemunhu hapashandiki zvakanaka saka ndakapa donza I think 3 months ndo ndazobva ndatanga kuita mobile futi tatotakura 2 box chiisa apa kusvika tazowana pamakoni ndipo takatanga kuve pamakoni paya vanhu vachiti pakashata but ndangoziva kuti tinonga tiri kuenda. Saka takarova pamakoni kubva 2023 kusvika 2025 irineyi muna February tatambozouya pamusoro apo muno munonzi Machikwana. Saka tikabva takaona panapa patiri but nzvimbo ndeye munhu 1 nepamusoro patatiri. Saka takauya panapa pasina shedi yamuri kuona pachiri kutogadzirwa sekuona muri kuzviita. So takamboshandira uko kwaakaisa shedi but shedi iyo anga hadi kuti tiite zvemota ndizvo zvimwewo. Saka pakazopedza kunoku ndipo takazouya kunoku. Saka tiri kuona kuti mota dziri kuramba dzichitouya pano pacho. Zvichira kuti uchiri kugadzira chero mota ini ndikayanika nemota yangu inenge yafa hainei kuti ndeye mhando ipi ndosvika tichigadzirirwa ine. Ike zvino
takungoti tinospecialize nebands because dziri kuuya dzakawandisa zvokuti mukazouyawo nenyu ende munoziva chimwe chinoitika ndechekuti price yatinochaja pamota iyi neyatinochaja papaso hazvizoenderani. Uyo akauya akati tikamuti toda 500 ubva iverenga mouya nepaso mototi toda $50 ndotaiwa manyanya moona kuti ichazogara panapa tisingaigadziri. Saka ndingati dzimwe idzi ndakatozosiya zvichipindura kuti ikauya ndinobata nenyaya yekuti ndoya wakatanga nayo chiri kumuzanzi ndizvozvo, but hazvisiri futi zvokuti ndotozichemera ndikazionayo chanda kuchemera mapenzi. ngatimboonai paunotanga kuita chinhu chese pane maadvantages nemadisadvantages. Ndezvipi zvokuti ungati iwewe kune munhu akateerera zvine zvari kuti ndozvandida kuitawo kuti unoti kana wakuda kupinda kwekuti hasora ndiri kuita izvi kaizvi unofanira kuona kuti izvi zvinokwanisa kuzokunetsa asiwo unokwanisa kuzowana mugove unenge uri nani. Chinoitika pakutanga like sematangiro atakaita amunzi andinotaura kuti toolbox taitakura takaisa apa, so ndezvinhu zvekuti izvozvo pachazvo zvinotorwadza. Zvinhu zvacho zvandiri kuita izvi zviri kurwadza. Then pakuita mobile usati wane nzvimbo because nzvimbo inoda kubhadharwa, but mobile kungokwira kombi yako unoenda unoita basa. Chinorwadza ndechekuti ukatadza kupedza. I remember tine kumwe kumba kwatakamboenda kwatakarariswa muchimba chagadhiwe ipapo chekuti ndakanzwa kuti munhu anonzi makanika anotorwa kunge munhu ane mhosva yaziva. Saka ndizvo zvinowanikwawo izvozvo. Zvimwe zvozosiyana nazvo nemabasa, but kune redu iri isu takatombotorwa sekuti tiri vanhu vasina dhiri, tikarariswa muchimba chimwe chaine zvinhu zvairuma zvokuti patakaona ndo patiri kurara tatoti aiwa nhasi hatigezi because zvakafanana tigezi totarara apa hatina kuti taita tazomuka chigezi mangwana makuseni but hope dzacho hadzibati. Saka ndizvinhu zvokuti kana wazvipira ndoda kutanga chinhu chero ukasangana nemachallenges anorema shingirira uchitoenda kumberi zvinonaka chete. Tiri kuona kuti uchiri mukomana wechidiki. Wamboti inini ndaimboshanda ndichiita zvinhu zvindiri ndega zvimwe zvaitorema. Zvaakureva here kuti iko zvinezvi wane vamwe vanhu vototori ndane umwe wokuti anototiwo ndiri kuenda kubasa bhosi wangu wawe. Ndizvozvo nditoriwo nevanhu vatatu vari mumashure mangu vanototi bhosi auya uchitosvika kutonzi bhosi wauya. Zvinhu zvakutoitika izvozvo. Kungoda kwese kuti tiri vanhu vezera rimwe because moziva kuti like ndine 26 years, saka is very rare kuti ndishande like vanhu vadiki kwandiri kureva kuti vachagona kuzotanga kundishandirawo maybe ndakuma 28 years because kureva ndovanenge vama 20 years because handikashandi nemunhu ane kana kuti 17 years 16 years. Saka ndoshanda navo ndivane zera navo vamwe vacho vatori vahombi kwandiri. Zvinoreva here kuti pakauya munhu iye zvine zviwo unokwanisa kuti identify kuti ndiri kuzviona mukamukomana aka sekuonekwa kwawakaitwa iwewe uri pasi pemuti kuti maybe ndezvinhu zvokuti hazvinotinetsei but kuri kunzi toti tamboti vanhu ngavatori kanguva vachiita izvi kana kusuka mapatsi chako. Let's say tiri kuita engine, kusuka mapatsi chako ndokuna toona kuti pauviri hwavo wakomana uyu ari pamberi kudarika like already ipo panapa nditori nemuono wanditori nawo kuti uyu ari kubata fast kudarika kuti munokwanisa kunge muchiita zvinhu zvimwe chete asi maitiro aunenge uchiita nokukwanisa kuti uyu anoenda kure. Ndinetozviona. Ndeipi advice yaungade kupa vanhu? Tiri kuona kuti vanhu vazhinji vanoti mabasa hakuna, apedza chikoro oti vedu vebuda kuti tiite seko mabasa hakuna. Iko zvine chitori nedambudziko rekuti vechidiki vari kubva vangoramba vachikotora zvinodhaka vachiti mabasa hakuna. Advice yaunoda kupa vanhu vakateerera iye zvino izvi yekuti unokwanisa kuwana cheuviri nekuti ndikutarisa iwewe watipa wakaenda kumuzanzi hauna kusarudza wayakaita dhaka boy asi mukubva pakumira uchingoti chero basa ramandipa razotisvitsa pauri nhasi. Ndikati chinodiwa chimwe chacho zvivindi zvokuti kana utoona kuti alright wapedza chikoro hauna chauri kukwanisa kuita asi kune tumwe tumabasa turipo pichana zvokuti unongonzione munhu uya useura paute sesese enda unoita izvozvo asi iva nesamthing chauri kufunga kuti ndofanira ndizotanga kuda izvo. Saka ndiri kutaura kuti ndakazopiwa $60 muno ndakagadzira mabusiness cards. Saka kuti akaonawo munhu kuti
maybe kutengesa mafreezes kunogona kuzomupa but haana mari yekuorder mafreezes asi anzouya useuri usasarudza basa rawatanga kuwana iroro wozi ndori chakusvitsa samwe handina kuita zvokungokanya takachete takambocheresa kuti makomba matrenji ekuti munozoisa tambo dzemagetsi dzemafoni chichichi kuSouth Africa ndokwa zvakawandira saka ipo ndipo ndaiti kanguri kahaso tichidaro but ike zvino handingachati haso utakuti zihasil zihaso rane vamhasuru haraisi haso manje mataura kuti makarora kune mwana here kune mwana okay mwana iyeye zvinhu here zvekuti mungati mimi munei makatomurongera kuti ndinoda kuti uite chakati nokuti tinoziva kuti vabereki vazhinji vachitumira mwana kuchikoro vane zvavanoti enda kuchikoro uzoita dokta uzoita ticha uzoita loya asi dzimwe nguva kana mwana atanga kubata zvimwe mubereki woshora ndizvo ndingatoti already kambani yangu ndakatopedza kuiregister manje saka ndakatoshandisa zita remwana iri rekuti American Steel Motors riri kungoshanda as a trade name but kune zita rekambani chairo rine zita remwana zvichida kuti mimi mwana wenyu muda kuti ateere mumatsiko kuti atoteera kudaro zvichazoramba asi but ndiri kuona kuti nebrand ratiri kumhanya naro I don't think kuti angazvirambe ngatimboonai muono wenyu makore 5 ari kuteera makore 10 ari kuteera mune masvika papi zvinosa kuti ndenda munhu muhombe kunge zvakaita kana pane inoita zvemabhenzi like vana zimoko vana kroko chichichi vaiva kuti ndongozikanwa kuti kangotaura kutozikana iye wozi shungu dzei dzitoropa kuti tofanira kuzovhura mabranch nana Bulawayo Mutare because tine maclients ariko kunzvimbo idzodzo kana kutozoita futi kunze kwenyika zvinhu zvokuti ndiri kutozvifunga zvokuti pamakore akawanda ari kuuya zvofanira zvaiti ini chandandafunga kana ndechekuti muri kuti inini pamakore tera yaka ndinenge ndatotanga kutogadzira mota yacho ndonzi iyi yakabva pana kevi iyi pakototoipa zita rekuti kevi yotoita brand name atotanga kutotanga chipikiri chekutanga pane zvimwe zvokuti tisingadi kutanadza tisingasvikiri ngatisadaroi pawakatanga iwe uchitanga kunzi mupfana uri pasi pemuti uchinzuya kuno wakanga zviripo nhasi waizviona here nguva iye hauna kutofunga kuti uri kutanadza usingasvikire ndezvimwe zvacho but pane zvimwe zvo zvozonyanyisa kazvofanira kuti mwari mangwana ndoda kukwira ndege uchinyatsoona kuti izvi hayo hazvisi izi asi inokwirika nekufamba kwenguva saka maybe zvichazoitika tongozvipa kuna Mwari. Tiri kuona isusu kuti kunyangwe usina kuzoita zvinhu zvaunoda kuita muupenyu asi haungagareka uchiti nekuti mabasa hakuna. Nhasi uno mukomana watanga tiinaye kana tototi baba vechidiki vatanga tiinawo akatorwa pasi pemuti. Nhasi uno atova businessman ane vanhu vekuti achitoburuka zvinonzi bosi wangu auya atone vamwe vaanototambirisawo mari. Asi zvinhu izvi zvakabva pazvinhu zvidiki diki zvaakatanga achiita. Tichitaura naye ati ahana kusarudza. Paakanga ari kumuzanzi kana kuti kuSouth Africa akaita zvese zvaiita kuti akwanise kuwana raramo kuzosvika paakaonekwa. Asiwo atorwa kudaro munhu waakanga achishandira akaona kushanda kwake, akaona chakanga chakadyarwa maari chakatangira kwamatizha. Nhasi uno taana businessman uyo ari kuspecializa nemota dzerudzi rweBenz. Majipi anobata asi ati iko zvino izvi paari kutarisira ndepeBenz uye hazvisi kuguma pano sekutaura kwake, ari kutotarisira kuvhura mabranches kwakawanda. Advice yaapa ati pamwe pacho panoda zvivindi. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisangane zvakare muchirongwa My Hustle nekuti mukuhasila imomo munobuda raramo.